Eh, nde munonzani? Ndonzi Sisi. Yeah. Outer Mbare. Yeah. Why I say national? Tikireka freestyle. Ndabaya red button, vakutera patani, sati from the bottom mangoma ndane rhythm, vakundidakani, vakunditi ekani, sisi wagwani, eh, pandasvika vari kutatarika, vachingonzoti embu sisi wotopapanika, hanzi industry kupisa patagarika, varolava style vari kutsvaka pese panodarika, eh, mangoma ndakureketa, handikandenga ndina nondihata, koza ndisirengenye ndorova gwangata, zvichifairire, handina kupata, saka musandityire, voita division idzo ndururani, ene ndine mission, abomination, havana kana question, vane macorrection, ndovaratidza ndinoshaurira nation, eh, you can twist me Oliver twist, maita ndovarova kane pfuti, havandigone ndowada 1v1, ekani wagwana anondimaka ekani, havandione ndanetsa kunge Borisi, ndovapambura kunge Chuck Norris, eh, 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 madisguise, havana kana gas, sure vari loose. Listen up, me got me on style, me not follow back, bone leader, me ready for attack, rapa pa pa pa, me rhythm like shark, on the mark, on me walk is a spark, kaboom, see what I want after, eh, rip them dead like a soldier cutter, she done say me I the only one better, forget by me lover going in the long ladder, standard, why I say To mad, the you know, fullest. well, it's sissy. Yeah. Saka munogara kupi, Empress? Kana Prospect. Okay, ha, pakaipa mheni. Yeah, watch out. Tikuya gogo 2015 gore rangu. Muri kuuya Yeah. kumhepo iko, Vangwarei vavavo. kuchando iko. Hey, gogo. Mukuvapromisa ka. Yeah. Yeah, gavagari vakaziya. Mukuuya nezvikuru. Mune manhamba mangani mai manje? Ah, manamba ndinawo. Ndine akati o. Ah, mangani? Akusvika mangani? Ah, kusvika ma 11 12. 11 12. Eh, but doti atanga ambobuda ambozikanwa nevanhu. Oh, Ndikati nemanamba akawanda but asingazikanwi. handiti. Handinawo. Tinabuditsa. Tobhilivhisa mangoma vaisiya. Sisi ndini wacho inini. Mune makore mangani, Empress? Ndine 17, ndine 18 this year. Oh, Eh. makatanga kuimba rini? Ah, ndinge ndaane 3 years ndatanga. Handiti ka. Eh. Muchivabhilivhisa. Ah, tiri kuvabhilivhisa. Mapedza chikoro? Eh, ndakapedza. Sishuwa? Yeah. Maidzidza kupi? At the Spaces College. Spaces College? Oh, Mune vegetable. okay. Koko tikweko kumangoma. Tiro hedu tiri muno zvedu Mbare. Ndo ghetto rangu Mbare. Why I say? Eh, saka maparents anoziva ndo zvamunoita? Eh, maparents anoziva. Kuti munoshaura Eh, muchiimba vanotoziva. muchinakidza mafadzi. Vanobata mangoma. Handiti ka. Eh, Because isusu vamwe vanhu vanenge vachiti chii, sevana vechidiki munofanira kumboita zvechikoro. Aiwa, chikoro chiri kuitwa tichiimba futi. Zvese, tikuita zvese. Okay, ko maproducer aya, takanzwa kuti maproducer mamwe anenge achida zvekutanga vatamba nemi vasati varekodha, ndizveshuwa here? Ah, kuna vamwe vanonzwaro but kwatiri asati ambozvionesa. But hakuna munhu akada kumbozvitraya izvozvo? Ah, nandiko kandiziya. Hauko? Eh, handiko ikoko. Okay, munongorekodha chii? Kurekodha chi? Music. Eh. Okay, makarekodha mastudios api so far? Ndaenda kudzo enda Blockout, Two Spot, Sport Slam, Stanyowan studio yapitienda dhimbo rinonzi chii? Ko Benji Ganyu. Ko hanzi Daily Bread? Eh. Makambokuenda? Delivered asana. Hanzi yambare muno. Ndakangonzwawo nemafunga funga but handina chiziva kuti zviri kufamba sei. Okay, ha, heavy. Standard. Eh, eh, CC to the fullest. Eh, respect. Eh. Empress to the fullest. Yeah, kawai. Ah, makaipa. Fire. To the fullest. Nice. Kawai. Makaipa. Eh, bakaipa man. Eh, baba chete kurova mashoza nguva chete maisiya. Eh, Nguva chete ha. Nguva yenyu ichasvika. Eh, haichasvika. Plus muri kabhotoro futi ka, munozovakwadza kane nhingi. Eh, nekasmile ka. Ya, pakaipa. Nekapriti kaka, muri kabeautiful ka. Paipa mheni. Handifunga kuti zvinokunetsai nekabeautiful kamunako. Ne. Kabeautiful kamunako kuface, nekabody chichi. Ndodiwa voice. Chinodiwa ivoice. Handiti. Saka Zimdanso iyi tinoiona sei muna 2015? Zimdanso, this time Zimdanso yanyu neartist new kid on the block Sisi was kurova mangoma tune after tune, kubuditsa mangoma mbichana mbichana ikoko ndosvika. Unosvika mbichana mbichana. Yeah, pamakuenda kuKnockout, Knockout Records. Yeah, ndinomborova mangoma maizi. Yeah, bo. Havaita bo. Akaipa Mad Minox. Amuna vanhu amuda kubhiga? Inini? Eh, ngobhiga apo hama neshamwari. Ndobiga Nyasha. Yeah, big up you Mad Minox. Eh, yakatiriko. Mageto youths. Ah, Kwamuna kana hama iri kunze kwenyika yamunoziya yamuda kungobhiga, pamwe inozongokuonai ka. Ndobiga amai Sharu Canada. Sister yangu amai Bia vari kuAmerica. Nagogazi yangu futi iri kuAmerica. Respect ndomhoresa Chuscott family. Yes man. Yeah. Ah, Big up Single J. Une nharo. Akaipa man. But manje hama dzako hadzitomboziva, dai wasitaura nemazita ka kuti amai Mingi. Amai B. Amai Eshi. Daphne, Francois. Ndini And many Mingi. more. Zita rako chairo chairo. Charlene Taylor Nenzou. Sisi, ndo stage name rangu. Yes man. Ekoko, ah, manje manje, cheke chekira ipe. Ihombe. Kwa chete. Ihombe. Yeah. Ite. Ihombe. Aiwa, tafara nekukuonai. Yakaipa. Vanokuzivai mai manje. Yeah, ndini wacho sisi, ndasonta. Vanyatsokugetsa. Eh, vanyatsongetsa. Vanyatsokugetsa getsa. Eh, sisi. To the fullest. Watch out. Watch out. Better than. Yes man. Kokuseru. To the fullest. Fullest. Ay, aibo. Ibo.